Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takwigirai nyaya yaburitswa ne the mirror iyo yakaita an investigation undercover muri Zimbabwe figure out kuti Zanu PF yakaregister thousands of Zimbabweans kuti vawanikwe vachivota ku Mozambique uko kune presidential and parliamentary elections kuitwa musi wa9 October mugore 2004 muri Zimbabwe. Zvirkunzi the registration process yange yakawandiwa zebatiri masvingomira yakatumira 3 undercover journalists ayo kuti aendewo through the registration process, and vari kutaurayo vachiti hundreds of people vakawanikwa vachipiwa plastic voters registration pane mamwa growth point 25 pane mamwa growth point kumasvingo eZimbabwe. So zvikunzi spokesperson where the Mozambique's biggest opposition party inonzi Renamo Gloria Salvador vataurayo vachiti party yavo iri kuziya the rigging mechanization iri kuitika muZimbabwe muri Zimbabwe chinzi, so they are going to take an action muendesa nyaya iyi kucourt muri Zimbabwe. Vakutaura ivo vachiti kutaura kuno kuvanga vatova neevidence yavanayo muri Zimbabwe. So nofunga the Mozambique local authority elections akaitwa muna 23 October ayo akawanikwa the ruling party Frelimo ichinzi yawina yakakonzeresa muri Zimbabwe. The opposition party chitaura chiti these elections akarigwa vakatokonzeresa mademonstrations akanetsa zvisingaite vanhu vakakwara muri Zimbabwe vachiprotesta vachitaura ivo vachiti maelections aya anga abirirwa muri Zimbabwe. So zvinonzi the registration process iri kuitwa kune mamwa yakatanga musi waMonday musi wa22 April, ende zviri kunzi iri kuexpectwa kuti irane through April wese muri Zimbabwe, according to my sources anga ari pastation iyi tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. So zviri kunzi mareporters the mirror akatadza kutotora these plastic registration IDs muri Zimbabwe zvichinzi pane queue yanga yakakura zvichinzi they had to wait for the next day kuti vawanikwa vachipiwa maplastic IDs aya muri Zimbabwe zvichinzi the desk yaiitwa maregistration yaya yanga yakanyorwa kunzi Zanu PF muri Zimbabwe. So the aspiring presidential candidate Renamo paakabvunzwa about this issue ataura yachiti he was busy in the office muri Zimbabwe. I see the party's spokesperson where Frelimo, the ruling party akabuda achitaura iye achiti any Mozambican ari abroad anobvumidzwa kuregister kuvota. Akabuda achiti people are lying, all those registering are Mozambicans. Mozambicans can vote from all over the world, whether they are in Italy, Spain or America. Those are Akabuda achitaura. There is a board rana elections in Mozambique, the National Election Community Zakari ni the Technical Secretariat for Electoral Administration. Abudo comment on this issue. The National Election Commission yakabuda ichitaura through their chairperson aura ivo vachiti kuregister kuitwa Zimbabweans for my elections of Mozambique, and it is a mistake, a very big mistake. So they're going to deploy a delegation which supervisor the registration process for Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi zvokunzi vanhu vairegisteswa kuvota vaiudzwa kunzi they are getting Mozambican IDs so that they will be able to freely travel
out of Mozambique vachitenga hembe pamwe chete nekutengesa zvinhu kuMozambique. Asi zviri kunzi these IDs akanyorwa nechiPortuguese zvekuti people are not aware kuti vari kupiwa mavota registration cards muZimbabwe. Ndofunga pane mavideos atoda kuvigirai munzwe vachitaura pamusoro penyaya iyi muZimbabwe. So ZANU-PF vaChristopher Mutsvangwa, ZANU-PF spokesperson, vakabatwa on this issue asi foni yavo hanzi yaisaita zvakare na the party's national political commissar Michael Bima vanga vasiri reachable. But the ZANU-PF communications director Vafara Imarapira vakabuda vachitaura vachiti is not involved in such an undemocratic program. Vakataura ivo vachiti maquestions ese aifanira kuzobvunzwa vaMutsvangwa. Honai NaChamisa vakaexpressa shoko pamusoro penyaya iyi, but vakataura ivo vachiti he was not surprised muZimbabwe kuti zviri kubva from ZANU-PF and Frelimo. Vakabuda vaChamisa vakataura vachiti it's shocking but not surprising. This is massive rigging of a high magnitude. It is a clear electoral manipulation through ballot box stuffing. Zvakare, the opposition MDC leader Douglas Monzora vakaboycott my last year election after accused ZANU-PF KuRigger vakataura on this issue vachiti it was horrible and unfair for Zimbabweans kuti vawanikwe vachizvipinza ma-elections kuMozambique. Vakabuda vachiti it is unfair if Zimbabwean authorities are interfering with Mozambican elections. Mozambicans have the duty to choose their own leaders. This touches at the core of Mozambique's sovereignty. Zimbabwean authorities must stop whatever they are doing because it is not fair to people in Mozambique. Zimbabwe pani mavika video kadao kuratidzai vanhu vachitaura vanga varegister muZimbabwe muhamatudza zvamunofunga pamusoro penyaya iyoyi mucomment section. Ndinonzwa kufara nokuti ndatora chitupa chekuMozambique. Last time takambotora tikavhotera president wekuMozambique. Takavhotera kuno kune mamwa. Saka ipo zvino zvetinovimba kuti tichavhotazve. Tigoendawo kundoodhawo tiwana zvinhu zveMozambique. Ndafara zvikuru nechitiko chaitika ichi. Ndaone chitupa chekuMozambique. Ndakwanisawo kundovhota kuMozambique. Ndakwanisawo kuenda kunohodha ndichidzoka. Kana kutora passport chaiyo kuMozambique ndakwanisawo kutora ndiriko kuMozambique. Akatombozwa nevamwe chinzi vanhu vachandovhota here kana kuti achavhotesa ndichazoti vaiti kudi asi kuti ndakazviwawo kuti chatopinda basa zvero nendatopindawo basa kana ndikavhota nendatobetserawo ikoko. Nzwa kusununguka kunzwa kunakidzwa mukati mehana yangu kuti ndine chitupa chepaMozambique apa. Ndiri kuda kutoendako kundovhotesa, ndoda kundovhotesa varimo neni wacho ndichivhota. After that ndinoda kutora passport yeMozambique ndichizopatrola nayo right round the country, especially South Africa. Head kuti unonga uchitoenda zvako unodhindirwa gore rese uri muSouth Africa uchishanda uine passport yeMozambique.